the board of death. We are so wrecked. We cannot deliver ourselves from the slavery of sin. Human experience in terms of righteousness, munhu uri incapacitated. Haugoni kuzvisunungura munhu waMwari. Vamwe vakafunga kuti ndikarega kudya zvakadai zvinogona kundiita kuti ndikunde chitema. Vamwe vakafunga kuti ndikabva muvanhu ndonorarama ine ascetic life, ndichinyima muviri zvaunoda uchitonhogwa ndichiupanicha, zvinogona kuita kutiko ndive munhu kwaye. But history and experience has proved that mankind has no power, human nature has no power to regenerate itself. Haugoni kuzvisunungura munhu waMwari. Chero ukati handichadi kudya zvakati, chero ukati handiyadi kutaura navanhu, chero ukatiko ndoda kugara nditakanyarara. Our human methods okuzama kuzviita wakarurama asingashandi. We are wrecked. Zvakada zvokutiko, we cannot deliver ourselves. Hatigoni kuita zvinodiwa nomutemo, hatigoni kuita kururama. But teerera munhu waMwari, pavhesi ya 25, the apostle Paul anozotiko, verse 25 notiko, rugged man that I am, who shall deliver me from the body of death? I thank God because of Christ. Ndinotenda Mwari nemhaka ya Jesu. Teerera munhu waMwari, Jesu zvisine kuti mukana, zvisine kuti a slave of sin, kana ndikamugamuchira akapinda muupenyu hwangu so that he takes over. Despite that time carnal, despite that time sinful, Jesu ndiye simba rinoita kutiko zvandisingagoni. Teerera mainodikama ndizvigone. That's the glory of the gospel. Wazama amainodikama, but I want you to know kutiko wondo yechi yako nechitema haisi yako. Wondo yacho inoda mudzikinuri ari Jesu Kristu. We need Christ. Ndosaka Paul achitiko, I thank God because of Christ. Ndinotenda Mwari nemhaka ya Jesu. Nokuti Jesu ndiye anogona kugadzira problem yomunhu ari pana Romans chapter 7. Kana ungatarira vadzidzi veBhaibheri have written vaita a debate per section iyi kutiko kandi munhu ari kutaurwa apa munhu here akagamuchira Kristu kana kutiko upenyu hwomunhu mushure mokunge agamuchira Kristu. That's the debate. Upenyu hwaPaul here before asati asangana na Jesu on the Damascus road, or it is his life after his conversion experience. But I want you to know kutiko kana uchiverenga this chapter, uyu munhu ari kuzama kurarama gwendo gwechitendero, ari kuzama kuita zvinodiwa naMwari achishandisa simba rake raakaberekwa naro, ari kuzama kuita kururama apart from Christ. You see, the problem with human beings ndeyakutiko vanoda kugadzira kururama kwavo apart from Christ. Ndoda muziko ravanhu vanoda kuita Jesu asipo. Ndosaka uchiona kutiko vanhu vanogona kuva maKristu vachiuya kuchechi but vasina nguva dzokunamata, vasina nguva dzokuverenga maBhaibheri, vasina nguva dzemeditation, vasina nguva dzokusarenda to Christ daily, because vanofunga kutiko on their own they can mark it. Ndo zviri kufunga uyu. But teerera munhu waMwari, experience inoratidza kutiko
pachako munhu waMwari tabvisa Kristu. Chaunogona kungoita iwe kukundikana, it's failure after failure. Terera maidodikama, Jesu ndiye simba redu. Ndosaka chitiko, I thank God because of Christ. You see, problem yomunui, that was the problem of the disciples. Kana uchiwerenga paya pana Matthew chapter 8 vari muchikepe Bible notio vakomana vaya vasati vadama kutevera Jesu, basa ravaita ndere kuredza. Saka vakanga vajaira gungwa, mhepo dzomumakungwa namafungu vakanga vadzijaira. Saka iwaka munhu waMwari vari mukati mechikepe, mhepo yamuka. Bible notiro vakada kushandisa experience yavaiva nayo vasati vatevera Jesu savanhu vakanga vajaira mhepo dzegungwa. But experience haina kuvabetsera. Kudzamara vava kutonyura kusvika vakuona kutiko tava kutonyura. Saka munyori manje mune rimwe bhuku rinonzi The Desire of Ages anobva atiko, seeing their labor vain, they remembered at whose command they had set out to cross the sea. Kwai vavona kutiko takundikana, vakarangarira kutiko garazviya ndiani ambotiko ngatikrose gwizi. Ndombe vakaziva kutiko atitikrose gwizi asi kure tinaye in the boat. Munyori wotiko mhepo iri kuvhuvhuta vari mukati megungwa, vadzidzi vaperegwa. Jesu wakanga avete muchikepe. Statement yotiyo kuvata kwake, it was because he had faith in his Father. He rested in the care of his Father. Waiziva kutiko chara mhepo dzikavhuvhuta, God is still in control. Ndo pavakarangarira kuti watiti tikrose gwizi tinaye. Terera maidodikama kana mhepo dzemidzo dzasumuka. Terera maidodikama, remember at whose command did you become a Christian. Rangarira kutiko ndiani wakakudana mugwende gwechikristu. Midzo yomupobwe yasumuka, midzo amaidodikama yechitema chenyika. Remember at whose command did you become a Christian. Kana zvadaro mudaidze Kristu Jesu. Ukamudaidza Bible notiro pakamuka wakangosumuka akatiko, peace, be still. Bible rangu notiro, and there was a great calm. Gungwa rakadzikama. Terera mainodikama, kana ukamudaidza ndiye anogona kunyaradza mhepo dzegungwa dzausingagoniwe. Ndiye anogona kunyaradza mangwa dzomujaya, mangwa dzechitema. Peace, be still. Gungwa rakanyarara amaidodikama. Ndo pakazoimwa kaguyo kutiko, with Jesus in the vessel we can smile at the storm. Terera amaidodikama kana tina Jesu mhepo ichivhuvhuta amaidodikama, we can still smile at the storm. Nokutiko musimba rake hakuna chinokona. Ndiri kukudana mudikani kuti uzive kutiko this battle is not yours. Haisi yako hondo kururama, hondo chitema, hondo yegeto kwadu vatsvene. Haisi yako amaidodikama. Inoda Michael who is like God, kana yeye asvika hapana chinokona. This battle is not yours. Namo yavanhu ndeye kubva hondo dzisiri dzavo, kugwa nechitema. Haungachikwanisi munhu waMwari, chakakura kudarika iwe. Kuda kugadzira kururama kwako Pharisism, kuti kana ndikadai haisi nyaya yokuti kana ndikadai. Inyaya yokutendera muridzi wenyaya
kuti atore nzvimbo yako yake when he takes over. Hama inodikama hakuna chinokona. Muna macho wake ere umwe munyori anotiko men will be lost whilst hoping and desiring to be Christians. Vazhinji vacharashwa vashuwa deno ndava mukristu, deno ndava munhu waMwari nemakaino kutiko. They do not come to the point